beyond the month of May, so that it becomes a way of everyday living. And as I conclude, I wish to urge you all to continue fostering and loving the population to respect and honor our local language, our indigenous cuisine, our African attire, our folk, and to use dialogue as a tool to promote integration of individualism and social development within the family, the community, and indeed within our nation. I hope to see peace and dialogue, debates and discussions which are self-effective television and radio stations, engaging audience in the comfort of their homes and workplaces. From Victoria Falls to Arriba Dubai and from Makati, let us embrace the phenomenon and get fighting the commemoration like our rich cultural celebrating our different ethnicities, maintaining national separation, inclusivity, and social coexistence. Ladies and gentlemen, within the month, I therefore declare this year's edition of the National Culture Month commemoration of the young slave. Thank you. Ndaguma wainini mundau mwenyu pano pamarega primary school ndashireiwo bizo rangu titarira chikunda chekwamuhlanga ndabva ndiri kwachifu musikantu kwamutape maronga tinofunda form 1 pachibuwe polytechnic high school. Ndirini ambassador weculture yechindau pachikorapo. Vice President Amohad nemumweshe mwabventiro ngomuna dzembatso yemapuwe Zimbabwe vendisingakoni kutatanure ngemabizo. Yay! Tiri kuzwa kudakara na kuti rwanda rwuni takadiwa ndicho kusime munyu weimere. Nyamashi ngezveduwo uno kumanika leti. Nyamashi National Culture Day yaitirwawo pakanyi pedu pano pamarega primary school. Garahwa waye! Marega waye! Hino magume panapa magume pachinyuka. Pana mamwati rwebuso remudakaro remuhlobo wokutapiwa. Yay! Zvirongwa zvakona zviri panere. Ichi chimiri kuwanda kwentunga. Ijerachera mvura yemugandwa inocherwa ngemuntu weshe. Umwe ngaumwe unochera paanozwe kuda. Amunawe! Mbururu nemuridza! Garahwa waye! Yeah! Munta umwe naumwe une muhlobo wake. Umwe naumwe unodada ngemuhlobo wake. Inini ndiri mundau ndinodada ngemuhlobo wangu. Amunawe zviro zviri panere. Chikari chamupengo chekuti chikatame pekuhakira achiemi. Muti washambhururu nemuridza. Ya asi nyamashi izuva rekukoshesa nekukarakadzirana kunaka kwetsika nemagarire. Asi umwe ngaumwe unodada ngezviro zvake. Inini ndiri mundau ndinodada ngechindau changu. Amunawe chindau chinonake nekumatadza. Ukada kuamuna weireketa ere
dzenu zuwa rekuriyarwe ntamo nemahlupheko angadai aitikabeza nekukuhunise ndxondo. Amunawe zviro zviri panere. Mwashuma yaambo. Zimbabwe woye! National Arts Council of Zimbabwe woye! Amunawe! Tako, iwe woshora. Anzeni. Izicele Morena. Oh, izicele Morena. Twele Morena. Twele Morena. Twele. Ngitwele. Ayiwa. Twele. Ayiwa tinobonga ushirayi makhothi landi. As iripo Holland alithi. Yatoguma. Ayisehappy. Manza ayisehappy. Are you ready for Takasimayo? Are you ready for Kinati? Nakutoitika taita. Wana machembera haya. Atotanga. Sumunga chipinda. Yende. Yes. Baba. It's not what you meant to tell me to you.
siyagamba mwana wanyu amai amira bangura yakaoma andikangazwekwete ndarakarira mosi wake siyagamba mwana wanyu amai mwana amira bangura shika komre akasezera ndakuzezera chiwana vika kamre chinikanenera vakatikuva zvinotopesana mupenyu shinga komre ndarangarira musi wakisiyakana mwana wanyu amai mwana weamire panguva ya Maswera sei muri yeZimbabwe. Ini zita rangu ndinoitwa Memory Chena. Ndinoshanda ndiri Tare Poly, lecturer muTourism and Hospitality Department. Tiri kufamba nemuono waminista wedu Honorable Mutira wekuti tishande tichifamba neEducation 5.0. Tine zvinhu zvakaita sewaini yakagadzirwa Naitwa Seduka. No, it's my hips. Confectionery. That's traditional dishes. Kuzira vemazuwano chikafu chechichekare chakaisha mweyo mafunde uyu yakada sebangarara kana kuti nyeve huku howa kuswa panguva inei kusisira zviri zvinhu zvacho nokuzoti vanhu vavake kuswa inemba inoizera ropa mumwiri vanhu vazhinji mazuva ano vanorwara neanemia zvirekushaya ropa mumwiri nokuda kwechikafu chatinodya then pamaherbs nebasa zvakageza system umweni urambo ichifanira zvakanaka mabp adzake shuga idzake uine utano hwakanaka. Zita kutanga ndiani? Mabp kugara matirese kugadzira zvakawanda chero zvamada kuti mugadzirira kugara pakusarecherese mwachecho munogadzira zvakawanda chero zvamunga mada kugadzirwa ndomugadzirira